Chii chakazoitika? Ngano, ngano, ngano. Mhuri yaMusiiwa naChipo yakapinda mudekeshe remafaro nokudya pfuma vachigara vakazvimbirwa nokuguta. Imhuri yakanga yogara iri mujakafiri remagutwa vachisvadanga nyama kuchapfanya machapfa enyama pamadiro vachidusva zvinwiwa zvakasiyana-siyana pachingofarwa mutambarakede wekupura nimba nomusana. Hanzi izvi zvakaita kuti iye Musiiwa anyanye kutoda Chipiwa zvokusazombofunga zvekuti haasi mwana wake. Ko ndiye akanga amurera, ndiye akanga amuchengeta kubvira paakamugamuchira ari kasvava kasiyiwa nebenzi mumunda wake wenzungu. Kana nadzo nzungu anga achisawane nguva yokudzirima nekuti iye Musiiwa naChipo basa ravo vakanga vakutongobatsira urapi nohuchiremba hwaiye Chipiwa vava ndivo vana makumbi. Ko izvo zvipfuyo ndivo vakanga vava kuzvichengeta, kuzvifudza, kuzviriritira. Zvino kwakatouyawo vatongi vedzimwe nyika nevamwevo vakafuma vachida kuroora Chipiwa nekuti Chipiwa akazenge ava musikana, akazenge yava mhandara. Ishe Ranga, kureva ishe wedunhu raigara ivo vana Chipiwa, Chipo naMusiiwa, akafarira Chipiwa n'anga itsva mudunhu rake. Akavuyavo nenhamo dzeuhwere hwokumusha kwake. Ishe Ranga aida kuti Chipiwa arape Tongofa, mwana wake airwara nezvipusha. N'anga dzose dzakanga dzatadza kurapa chirwere chaTongofa. Chipiwa akashayiwa mufaro achiona Tongo, mukomana waakanga akura achitamba naye, aine chirwere chainetsa kurapa. Ishe Ranga ndokubva akumbira Chipiwa kuti arape mwana wake. Chipiwa ndokubva arapa Tongo, iye Tongo akatopora. Ah! Ishe Ranga vakafara zvisingabviri. Iro dunhu racho rose romusha wekwaRanga ndokufarawo zvakanyanyisa. Kana nevabereki vaChipiwa, Chipo naMusiiwa vakafara zvisingambobviri kuti chirwere changa chatadzikwa nen'anga dzese dzematunhu ese chakanga chazogonekwa nen'anga itsva yomudunhu maIshe Ranga imomo. Tongofa uyo anga arapwa zvipusha akapora naiye Chipiwa vakabva vawirirana zvikuru. Ishe Ranga akadisa kwazvo kuti Chipiwa naTongofa varovorane. Zvaimufadza kuti n'anga huru yomudunhu make ive mumhuri make, ive muroora wake. Chero vana Chipo naMusiiwa vakafaravo nazvo. Ko ndiani angasafara kuti mwanasikana wake aroorwe nemwanakomana wamambo? Kana ivo mambo vangasafaravo here kuti jaya ravo rirovore n'anga huru yomudunhu imomo, murapi mukuru, chiremba mukuru? Nditaure ndichiti un'anga kana urapi hwaikosheswa zvikuru makore akare semakoshesero atava kuitavo madhokotera mazuva ano. Chimbofunga kukosheswa kunoita dhokotera mukuru wechipatara chikuru mudunhu menyu kana munyika menyu. Ndiwo makosheserwo aiitwa n'anga dzaigona basa radzo panguva iyoyo.